Sabhuku akatanga kuona nyaya iyi ndiani? Ari kupi? Sumuka. Yaumirira apa. Anonzi Costa Dhorobha ndevapi? Shamiso Milanzi ndopi? Sipiwe Kanyemba. Kapombe 1. Kapombe 2. Nyimba. Mamirira baba uku. Vakachoka gumbo. Izvozvo. Ah, shame. Mai Makarani. Ndogogo avo. Mai Jemu. Mai Dhorobha. Vari ku? Oh. Mai Chipikiri. Chii chakaitika kuti mazita evanhu vese avo awe kuno kudare sabhuku? Zvakanaka ichangamire. Pamusoro ichangamire. Pane mwana wangu anonzi Costa Dhorobha anova ndiye wakauya kumba kwangu kuzoripota zviri kuitika mudunhu. Costa Dhorobha wakataura kuti ndadanwa kwamadzimai kumuporofita ndokwandaudzwa kuti Shamiso ari kutaura kuti akakuvarira kumba kwaDhorobha Mponya ndokwaakatangira kurwara ndokubva ndamupindura mwanawe ndichiti hongu ndazvinzwa asi iwewo wochidzokera hako kumba Ini ndichaita kuti vacho vari kutaura izvozvo mangwana ndivaunganidze ndinzwe pane chokwadi. Mangwana acho ndobva ndazovaunganidza vana ava. Mushure mekunge ndavaunganidza vana ava ndokubva vaakutaura kuti Shamiso aikumbira ruregerero rwokurwara kwaaiita kuna Costa Dhorobha. Saka Costa Dhorobha ndongaakuti ruregerero rwacho rwei? Indibva ndazoenderera mberi ndichibvunza kuti ruregerero ruri kukumbirwa apa nderwei? Zvakanzi rokurwara kwandiri kuita. Apo handina kuziva kuti kumashure uku vakanga vatombokweshana kweshana vachitorana mavhidhiyo. Pavakataura kuti uyu Shamiso ane vakuru vaainavo ndo vaimutuma kuti aende kumba kwadhorobha kundotora weti kundotora tsvina hamene kuti ivhu racho aienda naro kupi ndopakatanga kundikurira nyaya ndozobvunza shamiso ndichiti inini uri kunzi iwewe une vakuru vauinavo ndiani nani Shamiso wakanditaurira vakuru vaanofamba navo ndibva ndabatika ndika ndikati hapana kwandichaenda ini ndakutotya kumashure nemberi ndobva ndapotera kuna changamire naiwayo ndinoti maita zve ndokusaka mazita evanhu vese awanika ari panapa ndizvozvo changamire zvakanaka madzimai vari kupi madzimai spat nakari kudenga garako pasi madzimai vari papi dai pedyo madzimai Ipapo. Madzimai spat. Ndiwe madzibaba kari kudenga. Ichokwadi changamire. Mungatitsanangurirewo kuti zvakabuda mutsanangudzo dzenyu dzemweya dzakamira sei dzataurwa nasabhuku pamusoro pababa avo naamai vari pamava? Pamusoro changamire, inini ndakatumirwa sabhuku zvichinzi tatumwa kuti hanzi tikumbire ruregerero kwamuri madzimai Sipati motaura chamuri kuda kubhadharirwa nepamusoro pekurwara kuri kuita Shamiso. Ndakati inini ndinokumbirirawo ruregerero rwei rekuti ndinunure Shamiso, handina kana muteuro wangu wandikamupa kana nhombo yangu. Ndakati inini ndibva ndabvunzira vafonera madzibaba Costa, madzibaba Costa ndovauya. Ndakati inini hanzi Amos ari kutaura kuti hanzi ndisunungure Shamiso, saka vari kuti hanzi nditaure zvandiri kuda kubhadhariwa. Saka inini zvandinetsa kuti urwere waShamiso ini handisi kuziva, handina kumbomupa nhombo yangu kana shizha rangu remuteuro kuti Shamiso paakatanga kurwara ndopavakauya kumba ana bhuti vake naye Shamiso ndobva ndabvunza kuti ana madzibaba sei madaro mati inini muri kundikumbira ruregerero kuti ndisunungure Shamiso marwariro aari kuita ndobva vati isusu hatisi kuziziya kuti ndozvataura Amos ndobva ndati Shamiso taura nyaya yako ndopaakati madzimai Sipati havana nyaya inini ndakadonha murusero kwamadzibaba Amos ndobva ndatanga kurwara ndobva ndamubvunza mubvunzo kuti iwewo pawakadonha muchisero wanga uinani ndobva atanga kutaura mazita evanhu vaanofamba nawo isusu tairiguta pafoni saka ndopa zvikadaro madzibaba kosa vaona vati regei ndinoudza chi sabhuku ndokuenda kwavakaita kwasabhuku ndobva tadenzwa kwasabhuku tadenzwa kwasabhuku Shamiso cho ndobva adenzwa namai vake nabhuti vake Shamiso ndobva atanga kutaura mufambiro waakaita kuti adonhe muchisero wacho kwamadzibaba Amos. Ari kuti paakadonha muchisero kwamadzibaba Amos vakazomuisa muchisero ndobva vamudonhedzera pamai Jambu. Adonhedzerwa pamai Jambu ndopaakazoenda kwamadzibaba kari kudenga vakamubatsira. Saka ndakusiyirawo madzibaba kari kudenga. Ichokwadi pamusoro echangamire nemakurukota ese. E, nyaya iyi ini ndine nguva ndichishanda nemhuri iyi chitangu matare nawo minamato nawo inenge ichibatsira pane zvinenge zvichivanetsa saka so chakazotanga kundinetsa inini ndechekuti dzanga dziri 23 past 2 mwana achisvika pamba pangu but anga arwara tisvikewo tisvikewo handina kukwanisa kudaira ndini because voice raibuda apa ranga riri munhu wechikadzi akakwanisa kudaira madzimai angu pasi tu yakutaura ndeyekuseni ndeyemasikati usiku kwakuda kunoedza hmm. ndobva madzimai abuda ndobva nditi ah, imi munhu ari panze apa ndamainorechi mainorechi chii Ndibva ndabuda mumba ndibva ndangotora jira rangu so ranga riri padenga ndibva ndabuda ndakaribata. So ndakabuda panze handina kutaura navo zvinoenda kurefu ndangovamukisa mamuka sei chii zvikanzi a ah, ndoda kuyereswa but alright madzimai angu akabva agara pavhuranda akavhuranda karipo sori pamba ndibva ndatora jira rangu shuwa ndibva ndaenda pamasowe Handina kuita nguva ndakangovakumbirira pedza kuvakumbirira ndibva ndavati ano ah, inini handisida kutaura zvakawanda because time yamafamba mamwe matara ari kukuremera yapakapaka zvimwe zvacho ite muchimbofamba nehama muchinzwa kuti chii chiri kuitika panani chiri kuitika pamuri zvika ndiri kuuya nawo kuseni ndikati aiwa zvakadii zvakanaka mumbouya timbokurukura kuti mukwanise kubatsirika pamatambudziko enyu tiri kubva kumashure ndichikubatsirei pane zvanga zvichikunetsai kusvika pazviri iye zvinezvi pane zvaakuda kuti zviitwe so ava vakandipa mubvunzo nguva iyoyo zvikanzi ah inini mubvunzo wandinawo muri kundi ndidzokere ndinoshandisa munamato wekumba ko vandasiyoko havandibate here inini ndobva zvandinetsa saka inini nguva iyoyo handina kuda kutora zvakawanda kuda kutsvaga zvakawanda kuti nditi chii chii ndibva ndangoti aiwa imi mende munobatsirika neminamato iyoyo then kana mabatsirika neminamato iyoyo handitika kuseni munoita sei munodzoka pano newamunenge mauya naye kana wokumba so vakatora nguva kuti vasumuke kuzosvika vanditi ah baba Tanya shuwa ndakudi ndakuenda ndokubva vabuda so time yavakabuda vakabuda ndibva vatora road yavanga vaya nayo kubva kumba Ini ndobva zvasara zvakundinetsa manje nemadzimai kuti ko ava vari kuti havandibate kumba uku kuri kupisa, chii chiri kuitika? Ini pandanamata apa zvangu handina kutsvaga zvakawanda but ndangoti ndiri kuda kuti chi vazouya tidi tizokurukura paine veukama. So ava vavana kutora road yekuenda kumba kumba kuye vabva vangoti vachibuda ndobva vatora road inodzika yaenda kwamutinhimira muwo anoitawo zvongobatsira batsirawo futi vachitora vakadaro ndokusvika ndokunorara kupi inini kuseni kwachena manje ndakutotenderera tenderero zvangu muyadhi ndopandiri kunzwa shoko riri kuti aiwa munhu wenyu uye auya panapa uye haana kuzodzokera kumba atorara kwani arara kwamutini wakauya kumba kwako unga akapfeka here vanga vakapfeka ende chakandishamisa vaitori netoshi negloria mumusoro ndo zvinhu zvavanga vainazvo so ndobva ndati ah horaiti regai ndoda kuvamirira vachadii vachadzoka sezvo ndavati vanokwanisa kuzodzoka kana kunze kwachi kunze kwachena ndofunga vakazosvika kumba kwangu inini dzanga dzakuma kuma 11 12 ikoko kana ndisikakanganisi ndobva vauya paye ndakati ko madzoka futi mega zvikanzi ah vanhu vacho vari kumba vanoramba kufamba neni saka ndangoti inini ndiri kunzwa kudzimba regai ndiite sei ndizviite kuti ndizvibatsirwe pachi pachangu handauramba hangu kuvavaka minamato ndakavavaka minamato ndapedza kuvavaka minamato ndobva vabuda ndobva ndavati toita tichionana tichiita zvatoda kuti tinge tichidi tichiita ende ini shuwa ndichinyatsa kunzwisisa kuti munhu uyu ane dambudziko rainaro Saso kwakazoita nyaya iyoyi yamazonzwa iyi kana kuti iri kunzwika iyi iri kutenderera yekuti kudonha murusero. Ini ndakuinzwa ndiri kumba kuti pandakadonhedzwa murusero ndo pandakazoenda kwababatanya kwakari kudenga. Imi iyi yatori nyaya yake. Hazvina mhosva ndibva ndambonyarara. Saka pakazoita nyaya yekuti vagara matare nana sabhuku Chishimba. nana dhorobha vana mponya vaida kuti vaenzanisa nenyaya dzipi nyaya idzodzo ndanga ndina bhuti vake uyu ndini tine kwatanga tiri foni ndibva yangouya ndibva tangoti atiri tese panapa mponya ndibva ati ahuyai kupi svikaiwo kuno tiri kudeya kuno kumunzi wonyaya iri kupi iri kuno saka ininini wedhi rangu ranga riri pekuti ndikasvika ndobvunzwa kuti imi saka muri kutaura here pamakamuka pamakauya kumba kwangu usiku iyoyo manga madonha murusero nyaya yandiri kunzwa yekudonha muchii murusero shuwa ndichisvika paya ndakasvika ndakanzwa audio yavakatanga vari kwana madzimai ndakange ndisipo ikoko kwazvakatangira ikoko zvavo zvekupupurisana ndakange futi ndisipo kupi ndakange ndisipowo ikoko audio yendibva yaiswa shuwa paredio ndibva ndanzwa shuwa audio yendakanitotaura nezvangu kuti ini ndakareceiva munhu anga awira mu anga awira murusero uyezve muvhireji pandinofamba wandiri kusangana naye anenge achiti toda kurove oita basa rekusunungura varove muno muvhireji saka zvimwe zvinhu zvokuti ndakazosvika pakutaura tiri padare ipapo kuti aiwa nyaya iyi yakasununguka kuti iende iende shuwa kwachangamira tinopupura inoda kuti ndinyatsonzwisisa nyaya yekuti zviri kufambawo sei ndo mamiriro azvakaita Naka. Unomubvunza here kuda kubvunza varume? Zvakanaka. Ndanzwa vataura imwe ita imbogara imi pasi. Kutsvage pogara padhuze ipapo apo undoona zviri kudai. Shamiso. Wakadiiko mwanangu? Unzwa sei miri yako? Zviri kuita sei? Kaura, panoda kusunga apa nemurume. Kusunga. Makumbo eh kurasima. Zvakatanga rini mwanangu? Zvakatanga musi wa 5. Zvakatanga ndiri kubasa kwa kwa Muponyi. Ndipo ndakatanga kuhwara ndiri kuchibhedhlera. Saka Muponya ndipo akati atete kana muchinzwa kudzimba torai sauti nemhuwe nei mubhoirisi ndinopisa mumba. Ndonga ndaita kudaro. Takudaro ndokuenda kumba ndakumuka ndokuenda kumba sezvita mbichana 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 svika ndazoenda kwabatani kari kudenga vanena ndidzese kunondidzura vandidzura vandidzura Vaudzura chii? chine chakadai so chii chakadai Madzibaba apiwa. akari kudenga Kari kudenga. ndazoenda kwamadzimai Kari kudenga ndo. Oh, gara kupa. Madzimai akanditi amai imi mune, mune, mune ropa rakadurura mudumbu. Mutsvaga ikoko nezai ndikurudzisei. Shuwa zvinhu zvozvo ndakazvitsvaga. Ndadzoka vakuti ini ndakasviba handisi kushandira. Ndakapedza mazuva ndichingohwara. Pandakamuka kumba ndangomuka miri wangu uchiita kupera simba ndaitadza kuziva kuti chii chiri kuitika ndichienda kwaBatanya. Ndasvika kwaBatanya pakati peusiku. Eh. Ndasvika kwaBatanya, Batanya vakanditi ndiMwari dai wafira pasipoti ndizvo vakataura. Wandiitira munamaro wawandiitira. Ndakaenda kumba. Murume wangu akanditeera ndasangana naye muroad. Ndakaenda naye ndakaenda kumba. Ndasvika kumba handina kugara. Ndobva ndaitora ndobva ndaisa munamato wacho wandanga ndanzi ndiite. Ndokuenda kwaBarisa. Pamba chepe pasingagarike nezvange ndakuona zvisingaiti. Ndibva ndakaenda kwaBarisa. Barisa obva ndiitira chi munamato. Zvikanzi ah chiita sei saura chirara chi kunoku mangwana makuseni umukire kwamurungu unotora kunotestewa. Pamwe ari chi ari marariya. Ndokuenda kwamurungu ndokutestewa ndokudzoka. Handina nokwaBarisa, ndakazodzoka nokwaBatanya. Vandiitira chi munamato. Vandiitira munamato ndokuenda kumba kwandakaberekewa. Ndosvika ndokuudza vakomana. Ndochi ndozvandiri kunzwa. Sisi vangu vobva vafona vanditi kana zvai ndauye chi kunoku kune madzibaba rese vanoshandira. Iyi ndokuenda kwa kuKaroi ndotanga kutoshandira kushandira kushandira. Saka amai Priti vakafonera sisi vangu vachiti munhu ari kwakari ikoko ndapupure chokwadi akanhoka tsoka yangu neweti yangu ndapupure chokwadi. Sisi vangu akatondipopotera kuti ko iwewe ukanhokora tsoka yemunhu sei iwewe. Ndakati aiwa handirabvira ndambonhokora tsoka ndavasandidaro so. Obva afona akati madzimai ndopavakati munhu ee ndauye kuno kunongu ndokune zambuko chi rake. Shuwa ana bhuti wangu akafona ndauya kuno. Ndauya kuno ndasvika kumba uko. Mangwana makuseni bhuti wangu babhivha afona kuti madzimai ndauya nechi nemusikana uyu. Madzimai vakadaira zvokuti inini ndoda kuenda kumahwahwa handipo. Kana ndadzoka ndokufonerai. Madzimai havana kufona kana kuita sei. Vakangoti zi. Svikira ndazoyo vakomana vazoronga kuti ndichi kuZambia. Ndaenda kuZambia ndakaenda norapiwa. Hapana chirwere chakabuda. Asi ndakataura zvandainzwa zvandakapirwa chimapiritsi ndokudzoka. Ndadzoka kudaro baPriti ndisati ndadzoka ndidzoka kudaro baPriti ndipo vakati vachitaura nabhuti vangu inini vakuru vachiti atete vangofamba zvavo vanopedza vari kupedza mari zambuko ravo riri kuno ndavataure chokwadi. Ndikati inini chokwadi chanditaura chi ndechei chanditaura chokwadi handina chandakaitei. Ndadaro ndokusaka amutika vakauya nekumba uko vachiti ah muwero wako uyu uda kuenda chi mambo asekere zvakadai zvinorombo chi kwamambo. Saka ndopandakazodedzewa zuva rechiroro tichienda kwamadzimai. Enda kwamadzimai watanga sei bvunza nhau paya pa bvunza nhau paya. Vanditi chii chakaitika. Ndakati inini chi ndiri kuhwara handiti. Ndakati vanhu inini vandinorota. Ndinorota mama naakadza dhorobha naageza ngoro abagota muchete vanhu vandinoita se vandinorota vachiuya kuhope kwangu. Zvakanzi iwewe aurote unotoroya utobuda uite se uchiziya. Ndakati handina zvandineziya. Tadaro papo wanditi madzimai iwe taura chokwadi ndikuite se ndikusunungure. Ndakati madzimai nditaura chokwadi chipi chini ndisingaisa basa chandiziva. So ndakataura shuwa ndichiti amai Chipikiri naamai Jamu naamai Makarani vakauya kuhope kwangu ndisati ndakuhwara. Handabvira ndavaona. Asi amai Chipikiri naamai Jamu ah ndivaziye ini. Mukutaura zvekuhope. Eh, kuhope. Mairotawo. Ndandairota inini mafesi aya ndandairotesiwa varipo 4. Ko zvekudonha muchisere zvakabva papi? Zvakabva papi? Mushure mekuti vaindimanikidza kuti iwewe wakadonha musero kumba kwangu. Ndiani akakumanikidza? Madzimai ndo vaitaura. Nechekutaura. Pavakataura madzimai kuti makadonha musero makavati kudii? Ini ndaingobvumirawo sezvo ndaita se ndaihwara. Makatobvuma kuti makadonha muchisero? Ndizvo zve? Ndaitobvumirawo. Makabvumira? Eh, sezvo ndaita se ndaihwara, vakanditi zambuko. Mainyanyorwareko ipapa chaiko paikuzobvuma kuti makadonha muchisero? Miri wese ndenge apa ura apa pakada kusungwa apa. Munombobhururuka usiku here nendege? Ndorotesea, ndoita zvekutorotesewa kuti ndiri Muchibhururuka? Akuno kubhuruka, torotesewa kuti ndiri kunyika yakati. Saka pamunoroteswa muri kune imwe nyika, munenge muine madzimai aya here vakagara pamakadoma madzimai, kana kuti munenge muri mega? Ava nenge ndiri navo. Ana amai? Eh. Saka chikonzero nei muda kuzama kunzvenga kuti imimi mai? Aiwa, ina Ngatinyararei. Chikonzero nei muruda kunzvenga kuti imimi madzimai avo vekuchechi ndo vakakumanikidzai kuti imimi taurai kuti ava madzimai munofamba nawo? Aiwa, ama vanenge ndataura kudhara. Mamataura? Eh, nenge ndataura kudhara 4. Saka madzimai avo vekuchechi vakakumanikidzai kuti? Vainditi, vaindibvunzisisa vachiti nhengi nanhengi ari ipapa. Asi imimi henyu pamunorota muri kune imwe nyika, munenge muinawo madzimai? Madzimai? Eh, ava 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 ana gogo ava. Eh. Munenge Varipo muinawo? 4. Ndotovaona. Saka zvokuti zviri kutaurwa zvokuti makadonha musero, ichokwadi ka kuti makadonha musero? Musero? Eh, nokuti munomborota muri kune imwe nyika. Ndoti ndakabva kumba uku, saka ndatadza kuziva apo pandakaburikira pamaijamba karodha, pandakaburutsiwa ipapo. Muchiburutsiwa muri pai? Ngatinzwei. Shoma akamunzwa. Ipapo handina kuziva. Munenge muri pai ipapo pamunozoburutswa? Handina chandakaona, ndangoburutswa ipapo. Kuzodzokera kumba ndazodzokera, ndadzokera kumba. Saka munenge makakwira muchinhu chamusingazive kuti Vari chii? motokari ipi yavakaburuka? Vari mundege here, muchisero here, muhelicopter here, pabhiza here, vanga vari pai? Zvanzi munenge muri pai chaipo? Pamukaburutsiwa. Pamakazonzi burukai. Pandakazonzi burukai, ndakaita zvokungoburutsiwa. Musingazive kuti muri Eh, pai? eh, ndakatakurwa, ndaburutsiwa nei. Zvokuti mukafamba nemota iri kupfuura mungatadza kuziva kuti ndaburuka mumota? Mamakapfeka here ipapo? Eh. Munenge muchienda kupa nguva yamunenge muchifamba kuenda kune imwe nyika, munenge muchinoitei? Kushandisiwa. Kushandisiwa chii? Ndichirimisiwa. Kurimisiwa? Asi kana muchirimiswa imimi musingazivi, munozokwanisa here kuzoziva sekuziva kwamuri kuita muchitsanangura? Ndaitoita zvekutorotesiwa kuti apa ndiri kunyika yakati. Munenge muchirota? Eh. Ngatinyararei naye mwana. Machembere, mamuona musikana utamba nemazita enyu? Tamuona musikana. Chisionekwe kaichi munyika yacho ndi makambozvionoyo? Kubva nokubva zvangu kusvika saizi. Svika machembera kudai, hanzi ari kukurotei, temudii? Ai, changamire, ndimusataura naye zvaanenge ataura izvozvo, ndezvandiri kuda kunzwa. Ndetaurei? Ataura zvaataura kuti ane kurotei. Andirota tsienda kupi naye uyu? Hanzi kwamene kwamukazi mudonhedza ka. Changamire, munhu kuti aroye zvandikaite, ndisida kuroya, handitori mwana umwe munhu kuroya naye. Muneroya megani? Tora nemwana wanzadzi yangu, ndandingateroya naye, ndingaroye noende muzere? Ngataure chokwadi chake. Amai ako ari kupi? Amai aka Saka amai ako Vakakusundira aripo? pasi chaivo ndevapi? Naye muchemberi, chiiko chikutaura mwana uyu? Hanzi ane hwara, ari kunzwa chinhu chiri kumuvhara paura, hanzi ane rota zvaari kutaura izvi. Makambozvionawo? Asi ndazviona. Tedii manje? Ndikubatsirai sei? Mwana ada kubatsirwawo. Vakakusunda chaivo kuti uburuke ndevapa vanhu vari papa? Apa? Eh. Handina wandakaona, ndangoburutsiwa kudai. Usiku? Eh. Kasi pandakazodzoka ndazoziva ndakadzokera sei. Ko kumba kwana madzibaba wakazokusvika sei? Pandakabva kumba uku ndopandakazoenda. Wakatanga waenda wakadonha? Eh. Ndokutanga kuenda kumba? Eh. Ndokuona kuti kumba hakuchagarika. Ndokutsvaka ana madzibaba. Eh. Ndizvo ka? Saka pawakaenda ku kuchipatara ndanzwa uchiti wakaenda kuZambia kuchipatara. Eh. Vakakutesta pfungwa dzako vakaona uri right. Ah, Asi iwe wako uri right pfungwa dzako. Eh, Dziri right. Zvokuti zvauri kutaura zvese kutaura zvauri kuziva. Eh. Amai mati kana munhu achi muchida kutora munhu wekuroya munotora chi mwana wehanzvadzi kana Eh, kani kana ndichida ndisiroya kai nditora kamwana wanzvadzi yangu ndiroya naye ndingatori mwana womunhu ne Hazviite. Panoda kuvhara kuda kusunga kusungika chero chero nemudumbu miri wese kuti adzunzona rini. Ana gogo vari kuti kudini pauro ipapo? Ana gogo Eh, vari kuti chini kurwara kwati paura pari kuita kunge pari kuvhara. Ah, bana. Hapana. Eh, vana gogo sezvo nyaya yauya panapa mwana uyu ari kukupomerai mhosva yekuti imimi munofamba naye panguva dzeusiku muchienda naye kwamunenge muchienda naye kwaasiri kuziva kuti munenge muchienda naye kupi munoti kudii nazvo pane ari kuda kupindura here? Munoti kudii nazvo zvaari kutaura? Zvakutyisai? Kwana sekuru mapindo apa pana madzimai ese aya kuda kuhii. Zvekutondinetsa sokunzwa kwandiri kuita nyaya pakati patsamba handina zvandiri kuziva kana kuti handitaurirwa here kuti imimi ndimi makadonhedza ndanga ndatonzwa pakari patsamba Ndege yacho munayo here? Baba ndingaione kuti Hamunawo ndege. Chizvarirwo changu. Munoenda kumachechi here? Ini ndakapinda mumatare Paya. Manje manje ndikabuda Paya. Nhasi ndakupinda mundege. Ai izita rauya anzi ndege. Ndege inenge yakakura. Ko ndiyo ndege yacho ichisei? Asi ini bhururuka. Minde. Kwadhorobha. Anzi mama hwara. Ya, pamusoro ichangamire. Pamusoro yemakurukota achangamire. Vateerere pamusoro. Nhau iripo inhau yekuti handina chekutaura mukati medare rachangamire saizvozvo. Mhaka kana chikonzero vanhu vandakafesa navo vandakatarisa navo handivazivi. Saka chekutaura ipapo ndinenge ndisina. Wandinogona kuziva ini ndiShamiso. Asi ndikafesana naShamiso ndinogona kutaura zvizere zvakonzera kuti tiungane pano. Saka zvaita zvakanaka. Munogona here kuti ndikusunungurewo zvangu mese mauya padare ramambo? Mumbodzokera uku ndisare nadhorobha naShamiso pano. Kana panzitawo nhau dzinenge dzada kuti mambo vazokuvhenekai Ndinenge ndakuuya kupi? Kumatunhu enyu nekudzimba dzenyu. Kwete kuti mune bhururuka, asi kuti tingobatsirana chete. Ani mazvinzwisisa ka? Sunungukai zvenyu, sumukai mese ndisare nashamiswa nadhorobha. Chigara pabonde apo shamiso. Adhorobha chuya. Nyararika nevabereki. Tonzwa sei? Ngatifambei takanyarara. Kuda kuti ndikupe mukana vadhorobha ndiye shamiso ka. Ehe. Mutikurukurirewo mutitsanangurirewo. Changamire pamusoro. Makumbo pasi. Pamusoro ichangamire. Pamusoro idanga dare rachangamire. Vateerere pamusoro pamusoro. Eh, nhau yakaitika ndeyekudai. Inini ndakafonerwa namadzimai Sipati ndiri kumba kwangu. Ndafonerwa kudaro ndakadaira foni madzimai vakanditi madzibaba ndiri kukumbirai kuti musvike kuno. Ndikavabvunza parunhare ndikati kwakanaka here? Zvikanzi kwakanaka zvishoma asi ndinoda kukupai kahindi kadiki zita renyu riri kunzi pane, pane vanhu vari kuuya vanzi vari kuuya zokumbira regerero kwandiri inini kuti ndivasunungure asi pane zita renyu ipapo ndikatoona kuti madzimai pafoni hatitaure zvakawanda regai ndiuye padhuze zveshuwa ndakasumuka ndikaenda kwamadzimai ndikasvika kwamadzimai ndine mudzimai wangu ndakasvika kwamadzimai ndikawana madzimai varipo ndikati madzimai ndauya zvikanzi nhau iripo panapa ndakudaidzirai madzibaba ka inhau yekuti ku, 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 kune vanhu vatumwa kuti vauye kwandiri kuzokumbira regerero pakurwara kweurwere washamiso ini ndobva ndati kuzokumbira regerero kwamuri imimi asi ndozvaita kuti imi mundidaidze nekuti muri kuda kukumbira ruregerero zvikanzi aiwa manzwiri andaita nhau iyoyoyo ruregerero kunzi urwere uyo wakatangira pamba penyu ndikati aorit takamirira Shamiso akauya nana Bhutu vacho vakauya vakatanga kutaura neivava madzimai. Shoko randakabata ipapo raaitaura nderekuti inini kurwara kwandiri kuita ndakarovera kumba kwababa Apriti, ndini baba Apriti wacho, ndini dhorobha wacho. Ini ndainge ndakanyarara nguva dzese nekuti ndaida kunzwa semunhu adaidzwa. Akataura dzakawanda ipapo achibvunzana namadzimai ivava. Madzimai vachinditi baba muri kuzinzwa here zvandakudaidzirai pano? Achitaura nawo kuti ada kukumbira rerwa kwandiri. E, ane madzimai aifamba nawo vakadonha pakati peusiku kumba kwangu akatidziwa nemadzimai yayo akasara aka, aka akakomoka pamba pangu akazepupurika pamba pangu achidzokera zvese izvo zvotinazvo muaudio tabva ipapo e, inini nhau iyi ndava kumba kwangu ndadzoka yakandiremera ndibva ndaona kuti macages ane nhau iyi nezvandiri ne inini aiwa iye akuda baba vari kumusoro ndakasimuka inini ndikaenda kumba kwasabhuku vachishimba ndakasvika kumba kwasabhuku sabhuku ndikaona varipo ndikavatsanangurira iyi nhau kusiri kumhan'ara but kuri kuenda kunovaudza zviri kuitika muvillage mavo nekutsvaga advice kuna sabhuku mm. sabhuku vakati zvandinogona kuita ndezvekuti iwewe chimira ndichaita nguva yekuti ndikuunganidze ndinyatso kunzwisisa nekuda kwekuti wauya uri one ndikati sabhuku zvakanakai zvandakuita ndaakudzokera kumba ndaakuchikusirai audio iyi ndibva ndasira sabhuku audio zveshuwa zuva iroro kumahwani kwacho sabhuku vakatiunganidza pakatanga kutaurwa Musikana uyu akatanga zvake kuita kakuramba ramba ndikati asabhuku ah, taakupedza nguva audio ndinayo iyi sekutaura kwandaita kuseni ndobva ndapa sabhuku audio ndobva vaisa paredio kumuseni zvabva azvinzwa musikana uyu ndopaakatanga kudzoka muchuni adzoka muchuni kudaro ini ndainge ndakanyarara vanhu vandasimudza apa ndovaaitaura musikana uyu ini ndobva ndazviona kuti apa aita zita ramai vangu ana mai vangu hamena namai vangu vangani inini handichaigona sabhuku ndobva vati saka toita sei ndikati sabhuku ndisaka ndapa imi mutoro sabhuku ndipo vakazofonera kwamuri changamire vachitaura iyi nhau yazokonzera kuti mudare muno nhasi ndokutsanangura kwangu changamire wanzwisa here shamiso wanzwisa here zvataurwa navadhorobha une chaunopikisa here pane zvavataura Asi ichokwadi here kuti wakarovera pamba pavo sekutaura kwavari kuita kuti iwe une vawaifamba navo ukazonorovera ukadonhera pamba pavo? Nda shuwa ndakataura kudaro sezvonoenda sei ndaihwara ndoma ndakatangira kuhwara kuhwara kwako kwawaita apa kwaiva kupenga here kokurwara pfungwa here kana kuti kurwara kwemiri kwemiri koiko zvine zvaucharwara chitiudza chokwadi Paya wakataura uchihwara uchiti wakadonhera mumba pavo. Iko zvino chitiudza uchahwara wakadonhera mumba pani. Ndakaburikira kwamai Jamu parodi. Kwamai Jamu parodi. Koko ivavo. Ukureva kuti pawakaburuka yakatobopa mabhureki ndege yacho ndobva waburuka kana kuti Ndakatoita zvokutoburutsiwa. Zvokukandiwa pasi? Eh. Saka una kuburuka ka? Wakakandiwa ka? Ndichidzokera kumba. Wanga waita nharo kamundege. Chii chamboitika? Uchiri kuyeuka iyo zvawanga waita? Hapana. Wakangoburutswa chete. Eh. Wakukusumidza pasi. Eh. Vakakuburutsa ndo madzimai asumudzwa kaya. vana gogo ko wakazodoma sei mazita ana gogo panga pakareba zvakadii pawakadonha pacho panga pakareba zvakadii zvakaita kusvika paflag apo ndege yacho ngeri ndakaita zvekutokanda mudenga kutokanda pasi ehe panga pakareba zvakadii kusvika mudenga paunga pamari parefu zvosvika kumakore herewo kana kuti padhuze cha Wakadonha nemusoro here? Wakadonha nemutsipa? Wakadonha nei? Ndangorigirwa pasi. Hatizonzwanana. Zvanzi panga pakareba zvakadii? Distance yacho height kuenda mudenga. Zve 3 meters. Saka hauna kukuwara pawakadonha? Ndopawakabva watangira kurwara kubva ipapo. Ko vadhorobha vari kuti iwo wakavaudza kuti wakarovera kumba kwavo. Unoti kudii? Nekuhwara kwandaiita. Ehe. Wakavaudza kuti wakarovera nokuti wairwara. Ndokwanda ndo ndoti pandakamuka inini ini. Ndokwandakatobva ikoko. Kwadhorobha. Eh. Ndokwawakabva saka kureva ndokwawakadonhera. Ndokwawakarovera ukadonha. Eh. Uko wangu watumwa kunodai sei kwadhorobha? Kwadhorobha. Eh. Ah, Waida kutora chitsoka here? Saka wanga waenderei kana pasina chawaida iko? Wakatungamidzwa pamberi nemambuya. Eh, Saka uri kutaura chokwadi chekuti mambuya aya ndo vanokutungamidza kumberi. Kutaura vanoti vakuwanisa mafesi andira ndavaziva apo wakutaura kuti kuti vana mbuya ava ndo kutaura kuti ini handambotora ndovawanza nditaura pacho pandakadonha pacho ikoko ndiri kwamai paroad ipapo ndopausina kuziva kuti ndiani akusunda handiti eh. asi mambuya aya eh, pamunosimbofamba unenge uchitovaona kuti ndivo eh. Asi pakudonhedzwa apa unozovaona. Vabereki. Saka zvikureva kuti une kutemererwa nyora kwaukaitwa kwausiri kuziva iwewe. Saka ndikubudisiwa ndegadhi. Uda kutsvaga kubetserwa. Eh. Wani vabereki vako? Eh. Vari kupi? Varipo. Simukai vabereki vake. Waina amai chete. Right, vakomana, zvekutaura sisi venyu mukuzvinzwisa izvi. Munotenda kuti tigone kuvabatsira here vagone kuwana zambuko vasunungurwe kune madzudzo ari kuvanetsa. Ya tozvitenda chokwadi ndokuti kana nesowo chaiyo tikutotadza kuziva kuti chii chiri kuitika. Kwaari Eh. Because akuvharwa pahuro ka. Chokwadi. Because munhu ukapisa kuvharwa pahuro kuti usataure. Pahuro panovharika. Saka akasataura ari kufa. Saka ndiri kutiwo pano handisi kuda kunzwa kuti mwana uyu paari kudzokera kukabidza afa. Kune vese vanga vari panapa. Hayi muchidzokera zvenyu ndikuda vakomana. Saka mukomana uri kuti kudii tibatsire sisi. Unoona kuti tinotoshaya kuti zvinhu zviri kubva kupi zvikuenda kupi. Saka tinenge tichitoda kuti pamukutsanangudza ipapa baba mutibetsere. Apo ndipo pane zambuko reduwo ipapo. Ivo zvokubhuruka zvokuzvida here? Aiwa. Hauzvide. Garai pasi. Tichakubetserai. Adhorobha. Amiri mumba penyu pane line rakaita sei rakadonhedza munhu? Ah, changamire pamusoro inini handizvinzwisise. Kana kunzwa kuti pii usiku hamuna kuchamukana. Handina kuzvinzwa. Munoita zvechiporofita here? Handiite zvechiporofita. Asi munonamata? Ndinonamata. Makapinga pamba. Ndine zvandinoitirwawo nemaporofita pamba. Makapaita sei? Ah, ndakaita zvakasiyana siyana kuti ndichinzwisisa kuti zvazokonzera izvi ndezvipi. Handisi kunzwisisa. Mm. Chokwadi. Chazoya touya toonawo sainzi dzenyu dzamukaitawo tibatsire vamwe. Handiti vambodonha vese vakawanda timboona kuti kwadonhwa kwakati kwadonhwa kwakati kwadonhwa kwakati. Handi hazviurayi zvinhu zvenyu izvozvo zvakachena. Ah, handizivi kuti hazviurayi here. Handizivi. Kana kuti zvinorwarisa here zvangoita musikana uyo handizivi. Handisi kunzwisisa. Makazvipiwa nemweya here kana kuti nemaporofita kana kuti nen'anga? Nemaporofita akasiyana siyana. Hazvina mhiko mukati? Aiwa, hazvina mhiko mukati. Minamato iyi. Minamato iyi. Zvakanaka. Shamiso ndinokubetsera. Saka ndoda kuti sotoenda ndichakupa munamato watichakupa tokunamatirirawo kuti Mwari aku akuyambutse. Muupenyu vana vangu ngatisatembei nezvinhu zvisina pundutso zvokuti tinokwadzana usiku. Usiku ndwokurara. Mwari akatipa kuti usiku ngatiite sei? Ehe. Varume vano vakadzi avo ndepavanoita pavanosvinwe vari mumba vachiita zvavanenge vachiita sei? Eh, verara. Kwete kuti usiye wasiya duri murume womuchinja wota duri yoenda kwaunoenda zvinhu zvakapera kare kare izvo zvakaendwa saka taakuda kuti vana vedu kana kuri kuti timbogarisana ngatimboedzai kugarisana kana tanetsana tisanakirwe nenyama yemunhu Ngatidyei nyama yekutenga kuchitoro. Ngatishandei nedikita redu. Enda kumunda urime. Hurumende yokupa pfumvudza zvoita zvakanaka. Izvi zvaakuita mwana uyu zvekuti anorota, anorota achitozoshanda hazvina kunaka. Saka nokuda kwekuti nguva ino tine vanhu vakawanda tiri kutaura navo pano vekabidza ndiri kuuya ikoko kukabidza mabhuku menyu. Tobatsirana. Chisumuka zvako mwanasikana. Sumuka yenyu adhorobha. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.